Ray Vines odedzera kuti bhebhi raHoly Ten riri kudyiwa nevamwe vanhu, hanzi wapera iwewe. Saka hi guys, welcome to our channel TV Fast TV guys. Munoziva kuti isusu tinofarira nyaya. Saka recently Ray Vines akanyora paTwitter yake kuti bhebhi raHoly Ten riri kudyiwa nevamwe vanhu. Saka vanhu vauyawo nemascreenshot vakadedzera kuti hapa wataura chokwadi, Holy Ten akapera, Holy Ten akapusa, Holy Ten ari kudyirwa mukadzi apa, iye ari kuti akaperera, ari kutodedzera kuti bhebhi rake yemaimuku. Saka as we all know guys, Holy Ten ari kupengesana nebhebhi rake. Recently anga achibuda nemapictures, vakatoimba imwe ngoma vari vese, vasingamuzivi anonzi Kimberley musikana wachona, asi varipo vari kudedzera kuti Holy Ten iwewo uri kudyirwa bhebhi. I don't know guys kuti imi muri kuti kudini hazvo, nekuti vatomhanya vanhu vakati mirai tidzifambire nyaya dzacho, vakatotigira mapictures ebhebhi raHoly Ten rine mumwe mufesi vari muhotera apa dei pachionekera netumwe tumakadhi tunoratidza kuti vanga vari kuenda kuroom ani nemunongoziva kuti muhotera chiichi chinotambika guys. After mukapedza kudya munoita sei? Munombonovata mese. Saka nyaya dzachona dziri kupisa guys musocial media, dziri kutenderera mumastreets, zviri kuzori kudyirwa bhebhi apa. Ray Vines anga achiti kana akatukwa nevamwe vanopindura kudedzera kuti hai ndikutokudzai chokwadi, ndo chinonzi chokwadi ichi. Saka ndotogazi kuti muri kuti chi, because ndo nyaya iri kupisa, ndo nyaya iri kutenderera pasocial media. So please don't forget to comment down below and don't forget to subscribe to our channel. Thank you so much for supporting us. Ray Vines atuka Holy Ten. I don't know kuti Holy Ten achapindura here.